Madzuma, come! Yay! Iwe, come, dzoka! Dzoka! Madzuma! Izvi zvidhina. Oh, ndezve kumusha kunopa madhays andaikupfimba aya. Ndenge ndine plan yekuti usaramba uchinetsana namai guru wako. Ndoda kukuakira yako imba wewe. Ndoda kukuakira imba yako. Izvi manje ndo zvinonzi zvidhina izvi. Andikuona iyi hovhoni. Andikuona ndakarowa zvidhina kubva kumapeto uko. Sasa hizo. Kusika uko. For me. Wow. Iwewe manje ka. Ndoda kukuakira imba yakadarika ya. Yamai guru. Uchione manje. Ukosi inzwaka. Yes. Inzwaka pe. Prazi mai guru wako hapo. Chimbofurahi papa ndimbozorora ndiri pana. Hawana nguwa kawaripwa. Uchasara wega futi kama ndemanje. Yes, I'll be ruling. Yes, ndini musha wangu inine tiri tu. Just having a vedu, a nice family. It's not a problem. Ambaitomuona anogonanga munda mevanhu kumombe iko. Mbobaba zvimatamba. Mighty. Baba D. Akumanaka inini hangu usoka. Ko mombe dzikadya munda maono makarara pana. Baba D mombe ndabva kutodzikomusa. Unoona bebe. Ndambokudza pana kwatikuenda. Vana. Atogara mombe dzachidziro. Aiwa. Kueno umwe ndokumuraridza mombe dzacho. Idzi mombe dziri apa idzi? Dziri paseri pechidzere. Uri kuraraka maidi alright. Ukarara panapa manje. Mombe dzacho manje dzikapinda munda maono manje kuti tinoita sei? Baba D anotanga kufudza mombe nhasi. Mombe dziri paseri pechidzere. Adzipindi mumunda mambuya tekeni umu. Ndiri kutodziona dzikadaiwo so ndikadzisa pachidzereka ndakutoziya trick yadzo dzinokona dzouya apa dzinosvika. Trick ona apa dzakutoenda. Ina nodzitora dziuye pano ndoda kutodziona ndosaka ndine 3 mombe dzake dzandamupa ipapa mombe idzodzi. Ndine mombe dzake 3 dzandikuda kumpa saka ndakumuratidza kuti iyo ndeyako, iyo ndeyako, iyo ndeyako. Iwe wakuenda unoenda kunodzidzora ikoko Baba D, amusati makudarikira here zvinhu zvenyu zvamuri kuita. Kudarikira chizve maiti. Haurewi kuti mombe dzangu dzandoshanda inini nevana vangu. Baba D hapana musi 1 wawakambotenga mombe panapa. Mombe idzi ndini ndinoshanda munda kusvika dzitenge dziwande sezvadzakaita ndini ndinoshanda ini Baba D. Wakutaura kuti mukadzi wako wakaroora zuro rinowa kumupa mombe dzangu 3. Iwe une mombe 1 kana kundiroora cheko Baba D hausati wandiroora kumusha kwedu. Wakumupa mombe dzangu dzandakashanda inini. Don't even deserve kuroorwa iwe. Aiwa nezvauri. Mukumunzwa zvaari kutaura. Nezvaurizvi. Calm down. My dear. Inini alright, wakuda kundibvisa chiremerera here pamba. Ndoziya kuti inini iwe ndiwe wakupfeka bhurugwa iwewe. Wakupfeka trouser. I think mashoko andiri kutaura ndisandakambotaura newe. Andisandakambozvitaura since kuti Baba D mombe idzi hauna any hand. Chako ndechekuti uri baba vane bhurugwa. But kuti mombe idzi uzoti mombe idzi ndinotekesa chibage changu chandinorima ndega nevana vangu inini. Ndinopa mombe dzangu ndinofudza mombe dzangu ndega. Let's do teste. We are family. Teste. Anditi mukadzi wangu. Ndomunongedzera mombe dzako iyo ndeyako iyo ndeyako iyo ndeyako. Chete andisi kuda zvekutaura. Ndamauya kundichinja ndakwendawo kumba kunodya. Kukuchinja kuti kukuchinja ndifudze mombe nini? Usani mombe ka. Yoripo. Baba tiansandadya since morning tarisai nguwa padzari unaizuwa parari. Uyu ndiye uda kuti asare nemombe.
abaiwe neminzwa izvozvi kuona gumbo rake rinotsika pasi regumbo remwana iri gumbo abaiwe baiwe nemipangara yese yakazara munomu ndozvauri kuda izvozvo ufare manje atadze kufamba uyu mwoyo wako mbu saka inini manje ndindofanira kubayiwa nemipangara wotandogara kuno kunasi here maiti kumusha kuno baba dhini ndakazvarirwa kumusha nemombe mese muchimhanya muchikwira mumitumu uyu woda kumubayisa nemipangara manje handisi kuti ngaafudze mombe for long ndatida kuenda kumba ndadya mondikumurawo ndoya ndotora mombe iyo neweka mombe dzinovhunduka dzikamutunga dzisati dzaona munhu akadai so saka ini ndisingatungwi nemombe ini makore ese ndinofudza mombe panapa babati akatungwa maiti unoda nditaurire kupi oraiti saka madi kundunzirawo chikafu kuti ndidye matadzere kuya kana nepureti nesadza ndadya kana wavharira mombe izvi manheru kana wavharira mombe unouya uchidya baba dhii chandakakutadzira chihombe iwe wazvinzwa usandidadire nekuda kwemunhu akauya zuro uyu munhu akauya nezuro hauna kana umbobvira wamuudza kuti ndini mukadzi mukuru panapa ndakanyarara hauna kana umbobvira wandiripa nekuda kwemunhu wako wakaunza panapa anotaura zvaanoda anondipindura anondita yese ndichinyarara inini uda kuti alright uda kuti iwe ndikuripe manje ndokuripa inini kundakauya inini ingozi pane munhu akauraya munhu here orai saka mawire henyu kuno kuma ndisvikira saka mauya handisi kuuya ikoko iwe maidhika iyo hande undomuratidza mombe dzake uripo uchizoitinisa iwe mangwana kuti mombe iyi ndeyake mambo ndeyake mombe dzangu dzandakashanda inini ndo dzauri kupa umwe munhu babadhi mombe dzangu inini kumupa ndiri kumuratidza dzake idi udai ndikafa inini ngozi yamuri kugadzira maiti uri kuti chiko iwe ndiri kukutaurirai babadhi haungambotori mombe dzangu kupa mukadzi wako uyu ndikutokutaurira kuti ndichike pamba panapa nekuti hanzi iwe uchafa ingozi ndotya kumupa uyu mombe ndotya kumupa mombe dzake apa dzakasimba dzinofidwa ndokuratidze mombe dzako famba maiti ndoda kuti uite witness mangwana uya kuno uri kuona iyo ka haisi yako iyo vakupa dzakasimba kuchidarika iyo maiti uri kuuya here ndiri kuuya izozvidi bani zvokuti munhu utaura ndakupa munhu mombe dzake kona iri kuyamwa iyo iyi yakaonda ndeyamaidhiyo aibasa kona ine nyanga futi nekamhuri yakabva kuyamisa yakabva kubereka manje iki nekamhuri kari kurarako ndeyamaidhiyo baba dhii mombe iyo yakaonda mombe dzese dziri apa ka wedha yakaonda kana isina kuonda mombe dzese dziri apa ndedzangu dzese dziri muzita rangu mombe idzodzo saka musambonongedza kuti dzakaonda ndedzangu taurirai munhu wenyu chokwadi musafadzane nenhema kufadzana nezvinhu zvisiri zvenyu musaone kunyarara mukati kupusa right ukaona chinhu chakatarisa kuno kubhebi pachiona chakatarisa kuno kuichi chiri kufemedza yemwe kumashure ndechako icho ndeyako aita basa murume wangu so dakukutsvagira dzakasimba yakasimba inofidwa iyo uri kuona iyo ine nyanga maiti uya padhuze kauchiwitinisa ka iwewe kani godo nderei iyo iri kufura iri uko iyo iyo inde kumashure kwakaita kuchena muchandigota yako iyoyo kwasara 1 yacho chisarudza yauri kuda wega iwewe aiwa pane yamamboti ndeyavo yaya haina hangu handifunga kuti vakaikodzera iri kuchema tora iyoyo maiti mombe dzandataura apa ndo mombe dzakewo ndokwanisa kutodziri nema ndotopa mazita andinoda unochinja mazita mombe idzodzo wodzipa mazita aunoda maiti ndapedza ndakwenda kumba
Handizodi uzonzwa mangwana muchinetsana kuti hanzi mombe ndeyangu handiti ndamupa mombe iwe uripo uyu aripo. Hapana munhu anoita question mark. Yes. Koka mhuru kakararaka ukadei. Ndinokadaka. Katore futi dza4 mombe dzake. Kokanyarara maidhi ndoita nge ndikutaura ndega pana. Muda kuti nditaure. Muda ndipururudze zvaari kuita. Chichinopururudzika ipa. Ufarire mumwe wako. Ufarire mumwe wako. Mwangu upi. Wozouya uchivharira mombe isita kuenda kumwe. Koma iwe ati endingatozozvisa kapa. Ndakuti ungati ande kumwe.